kulendi. Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare. Panapa paita nyaya haiti mukaona ndauya ndinge ndiri ngori muvhuri wehombe, mubati wehomwe. Pari kupisa, pari hoti. Kana uchingatosvika panapa, regedzai tiudzane zvematongerwo enyika nekuti ndiko kubasa ka atitenderere ende atitambe pabasa ende munozviziva kuti ka makateera munhu chaiye anonyatsodzifambira. Panapa paita nyaya hombe. Jameson Timba haasi kufara, ari kukomplaina. Ainini, you know, wanaona Jameson Timba aya madhara manje avanoziva constitution, aya madhara manje avanoziva mutemo. You know one thing, pane nyaya yaChamisa akazotaura kuti constitution what there is no constitution, what to talk about this and that. So Jameson Timba is not happy nema statements esaitaurwa iwayo, because pane zvimwe zvinhu zvekungoti yes tine ma-arguments atinoita ende vanhu vane ma-arguments avanoitirana. It's just that izvi zvazongobudawo hazvo papublic. Inini ndakatogara ndatoiona nyaya dzacho dzinenge dzichiitika. Uyo anoitobuda achingoti aiwe ndakatodaiso ndozvimisa. And some people are even complaining kuti how come kuti Chamisa unouya wotaura kuti zvoni iwewe there is no constitution to talk about kana zvakadai, so iwe uri kutaura kuti zvoni kumashure uko iwe uri kungoti vanhu vofocusa nekuti uri kuti wakabirwa election. Why usina kuchallenja makotsi? Why usina kuitawo mamwe maways anoitwa? Wakangoramba wakangostika uchitaura only because of hapana ninginisa kodoti paitwe sei right at the end of the day uchingotaura dai, because these guys vanga watanga something chavo chavari kuita chekudefenda the constitution. Saka Jameson Timba ndo paari kubuda ari kutaura kuti in public leadership the moment one has to explain what they really mean, the message has already failed. Clarity is not the enemy of depth, it is its proof. If a message must be explained, it wasn't clear enough to lead. That's Jameson Timba. Idzi nyaya idzimanje ndo patoti dzoda isusu manje dzinyaya metizhe ndotanga nekuweka nyaya kunge metsi tanga ngorudu ndatoti ano man uyu munhu ari kuvhura hope mani munhu oyo kana hombe dzavhurwa tototanga kutomhanya because kana mimi utanga kutondifonera ndokuziva kuti bamnini manya pane hombe dzakuvhurwa mukuita sei apo. It's always good kuti tinge tichidai so. Now chazoita kuti nditoitawo nditoibata ini normally I don't want kungombuda ndichitaura nyaya dzekuti ndingotaura nyaya dzemusoro wangu, ndinotaura nyaya dziri paground. Ndikakuzivisa izvi kuitika kuZimbabwe, ndikakuzivisa izvi zvekutaurwa mastreets, the next thing maakuziva kuti okay wozaka nhingi aronetsana nhingi nenyaya iyi, pane zvivana ngwana kuti aronetsana panapa paibonetsana vamwe vanhu I used to ignore, especially pakatanga mafights atenda ibiti naChamisa. Ndakazvitaura kana ndikati biti vamona zvaatanga kuitaona kuti ukumunyebera biti adaro, biti chibaba, biti this, kusvika zvazongotaramba tichingoitaura kusvika nyaya yazongoti bvo vanhu vaibata. So this is the same thing chiri kuitika pana Jameson Timba. Jameson Timba, I respect him so much. These guys, I like what they do. I like what they've been doing. I mean, pakumashure kwesokuka vakamhanya zvinhu izvi kubhakare, even mapositions avo in society vanhu vekuti ma-leaders pamaways avo. But you know, some people are even saying pa statement iroro vari kuti I believe the explanation was for those deliberately trying to misunderstand him. I may not agree with his position on the constitution, but what he said was clearly not literary and it's not rocket science. Ndo mumwe zvaari kutaura. Vamwe vari kuti what a lazy absolutism masquerading as insight. It ignores how power, bad faith and unequal cognitive engagement actually operate in the public square. Communication does not occur in a vacuum of good listeners and honest interpreters. Ndo imwe zvaari kutaura mumwe wanditi. And some are even saying, are you saying Chamisa will stop you from defending the constitution? I'm happy Nelson Chamisa has realized you guys just want to use him for parliamentary and council seats and technically have nothing to offer washed up political parasites. Politics modzanwa kale babaka. You know, one thing chandakadzidza chero muchitamba mese mangwana munhu akatokuleader neakakudzidzisa politics dzacho unomuka kumutuka unozvishaya manje kuti mapindwa nei mazimba, mapindwa nei vamwe vangu. Zvakaoma kale. Umwe ari kuti Mr. Timba
Clarity isn't defined by your comfort. When a message threatens power, it gets distorted, then blamed on the speaker. Explaining yourself to bad faith listeners isn't failure, it's proof the message landed. Rimwe shoko riri kubva vamwe vari kutaura kuti zvoni you now speak the same language with Jealous Mawara and Jonathan Moyo. Are you in the same league? Vane roswa belzi ndokutaurira. Right, umwe vari kuti leaders, is it possible to meet off the glare of media and cameras and iron out your differences? You should be on one side, the side of the people. Our people don't need this friction. Or something. Sometimes it's always good for people to sit down. More offices, but vanenge vatadza kunzwanana ende mwenye yanenge ichiitika nyaya yetu pride nyana umwe anogona kuti baba ndikutorira zvozi iwo kutorira but ndikutodyiwa gutombo kwangu futi umwe obva atoti umbokuzvishinga akutraya because skill repolitics dzekuzimbabwe ndedzekutraya naso ndomupedza here ndomugona here ndo umwe obva angoti ndakutomupa chibhakera chekumombe chekuti ndikamupotsawo ndobva ndadonha ndirina asi ndikatomugona ndamugona. Politics, to me, politics dzekuzimbabwe is not a dirty game, it's a good game because dzinovhura brain. But I don't know, ndinoshamisika kuti vamwe vanotry kuda kuzitora serious. So ukaona uchitotora politics dzekuzimbabwe serious uchafa neBP, ucharwara nechirwere chemwoyo chikasakarapika. Kana uchida kurarama life yako nekusingaperi, mapoliticians ekuzimbabwe don't take them serious. Ndikukutaurira chinhu chinhasi kana ndina vamwe vanhu vakawanda vandikuziva inini izvezvi vekuti life itori pamahwani iri musango vakatoti ndakutoriska pamwe ndikadaiso zvinogona kuzoita vakatozoona kuti mapoliticians akaya havasi serious wo futi nevanhu vacho because imagine mapolitician vanongouya kutongoita vari kutongoda nemi votongoignore mangwana kana zvavari kuda kuachiva zvatoita iwe ndionosara uri padisadvantage kana padambudziko. Some people are even saying you are already panicked. Jameson Timba, for no reason, yet you could have kept calm and ignored the pressure to respond. Now you are setting yourself up for exclusion, and then you cry for when president provides direction. You know one thing. Nyarara. One thing that I love about politics in Zimbabwe, dzinonakidza dziri kana varanozana vachitongoudzwa kunzi ninga ari kubhaiza vanhu mune muchombera maoko anageza nana chiwenga vachinzi vari vazoenda vakaudza zvigananda rafu nhasi pakati kanguudzana rafu kuopposition ikoko kunotanga kunzwa umwe kuti zvisiraiti manje usaatake maleaders usadaro maleaders. It's always happen, man. But it's sad because some of these people, we love and respect them for what they've been doing. Kuna vamwe vanhu vekuti Zimbabwe azviite kuti lose vanhu vakadaro. Some people are even genuine. We have people like ana Hope wewe. Hope uchingoona ari zvakawanda zvakaita zvaZimbabwe vakariska kusvika atiza Zimbabwe mhanyo ubva watakonzi uri mutengesi ka but otanga kutorosta vanhu kuti right watoti ndiri mutengesi but iwewo uri kunditi ndiri chakati code but ko iwewo inga wani pepa wakadai ende anenge achitsvaga even nemaposta ako nezvinhu zvakataura nezvinhu zvakaita kumashure. But this one to me it sounds funny yekuti vanhu vakutanga kuti Jameson Timba mutengesi because asumuka challenge zvekutaurwa naChamisa. Those guys vanoshanda vese vanozivana. Let me tell you something. Do you know kuti vanhu kuna vanhu vakaita sana Beat nanani, those guys they're still in talking terms nana Chamisa. Vanotaura vese vanototaura vese zvekutodaro but mimi kunze umwe mati vakavengana. Do you know kuti izvezvi so 95% yevanhu vese vanozvita vepolitics dzemuZimbabwe vamutoti maleaders vacho they are in good books neZANU-PF. 95% yacho vazhinji vacho havasungwe havatomboitwe kana anything yese inenge ichitwa vanhu
ka 5% kavanhu chete ndokanenge nenharo kachitadza kungolingana vamwe kashoma shoma ikako. Kunoshanda manarrative, kushanda pfungwa, munobatwa nepsychology yamusati makamboona, motoudzwa kutonzi chakadai so ndozvo zvatoita. Politics usafe kana uchida kunzwisisa zvinoitika kuZimbabwe. Vanhu vese vanotaura politics dzekuZimbabwe hambobve makavateerera. Chokwadi chakagara chinogara chibuda every day, but kuti muchiteerere kuti kuona kuti apa totaura chokwadi hamudi zotora time mozoti papaya mozoti zvazodai so. ZANU-PF izvo zviri kuita zvainoda nevanhu bozi yakatoziva kuti vanhu vacho panotaura chokwadi magara munorwisana futi pachenyu. Mwantu yototi chakadai so. To me it doesn't make sense kuti vanhu veopposition vanetsane. Yes, because ndoziva kuti umwe munhu akamira pari akamirira umwe bvunzo kuti so you're clear and what's your position on that? Now I'm very clear and I'm very straightforward. I will never support my fights. I will never support vanorovana politics. I will never support vanotukirana nyaya, especially vari opposition politics. Opposition politician vanofana kubatana kubva kunana anonzana ana Ngonzora. That funny guy Ngonzora to me is very funny. Akatanga kutaura ndotoseka avino tichikutogegedza kuseka ndita kubatwa nesetsi wachitaura. I still remember mwe speech yake achiti gaya ndiri president wako inini ndichisvika ndichipaka bango rangu apa iwe uchipaka bango rako une bhebhi rako mota mako ini ndine bhebhi rangu. Zvinongotira fani so ndikavatarisa. Imagine those guys vachitira kuita mafanis like izvezvo makatovadzidzisa malessons vakatochimaster vakachionera tatina kana 3 vanhu vanotivhotera uvangoti haina am withdrawing in the presidential race ndawithdraw. Izvo yange ri last signature asita zvakamboitika muhistory yeelection rekuZimbabwe kuti opposition ye-MDC withdraw kuti zvaita sei ndo vanhu vacho vanga vari pafront, but zvakuitika why? Because of legacy yemwe munhu yatofa pachena. So imagine matora those guys mafights ese achiitika. Do you know kuti political party kuti ibudirire ikaita vanhu vari kunetsana pachavo muopposition vanoshepana vakaita pakabuilda something izvezvi. So kune mafights ari kuitika kuZANU-PF, tungwarara nomuda chitaura zvakadai so, tagwira achienda kadai so, chiwenga wakaningirikina, but vanhu ndakatombokuudzai makati nopenga kuti fight yatungwarara natagwirei ndiye kuda kuneutralize chiwenga, kutoneutralize chekuti anyarare mastreets mbozi vanga vatona kuti agena momentum. Hazvinetseka tisu tine media yachoka ndozvavanota voti chamari publicity is publicity, good or bad publicity, because vanhu vese vangoti gore rechakati zvigananda zvazodai so, tungwarara agotanga achipopota baba aipopota kunge mudzimaika iwewe zvakadai hazvina basa whatever apedza zvake atopedza. Vanhu vakabuda vakati tagwire yagonekwa yowe, vanhu vakazobuda vakati hai manopenga uye mana anodza tagwire kuti chiko zvanotaura iyo dai so fight atotanga. Mangwana munozoona vakumwa tii vese. Chinditaura kuti kubva wiki riro parakatanga ndiani anga ari mumastreets achimba kuti gore regudo guru. Vakaneutralize system iriko kuZANU-PF haibvumidze kuti painge pane munhu anenge achikwikwidzana painfluence napresident anenge ari patop. Avadi izvozvo. Vanototi aiwa ngati mazita ese ngaadzimwe, mofanira muri pasame level, mofanira kunge muri kana 5 vanhu vari pasame level kuitira kuti kukora kuronzi kuningiri kuzowanikwa zvekuita kucongress. That's what they normally do. So inini ndichiona mafights I don't know the meaning of these fights. Ikwa Jameson Timba na Chamisa, I don't know what they are trying to achieve. I don't know, maybe vado to try udzoka pa spotlight, because honestly izvo so spotlight baba ine vanhu vari kutoicontrola, media chacho ine vanhu vari kuicontrola. Pane ma issues ndakatombotaura kumashuro kati akomana mukaita zvekutamba muchibhejera mabhizari nhumbu muchakwara
team diaspora yamuri kudisrespecta muchiti hava nebasa revanhu vari kudiaspora muchaona kuti vanhu ivo vakakosha vakatanga kuti munhu ari diaspora muchitaura muchisimbisana ndikakudza kuti diaspora community ndo yamuda kudherera izvozvo chienda kutwitter unotaura 1 2 3 4 uchatanga kudzidziswa kunzi iwo wakadhakwira pakati zvawava kutaura izvozvo. Pane mamwe maissues akawanda ndoti ainge achiningina. I don't understand this mean because chakatoitika nchoti vakatotanga kumaster deal takaseka. If you guys still remember tungwarara chidedza varakashi munhu wese ane chakata ane ka-influence vari pasocial media uyai tinyorerane pasi tikuudzei mari dzatiri chikutambirisai every month end. That was Tungwarara, poor Tungwarara himself. Those guys, do you know? Because yainzi ameno inonzi chiko program yacho yaningi na Tungwarara what yakatotenderera kabuda nyaya iyo madeza acho varakashi vese vamunoona vanotoswerera kuti amwana kuna vanhu vanodefenda zanu musati mambozviona enda kutwitter enda kutiktok enda because inini for now I'm still new kutiktok ndozviona kune ndoti pese pandoposta every post munhu anoto achitotanga anotanga kukomenda zvezano kwavakatoudzwa kuti monitor makangona ningi naningi vakaona kuti kuyoutube munokurirwa kumana because kuyoutube hamuna chekuoffer because vakomana vari kuoffer zvese kuyoutube but chienda munowagarira kune mamwe maplatforms unongoti chingotaura chinhu 1 vati ndo vatotanga kusvika vanomonitor every ningirikini idzodzo ndo basa ravo because vari kubhadharwa ende vane magimmicks pakatanga mafights nyaya inoswera yazara izvozvo pakatanga kunzi alright ningirikini uyu Chamisa achiti ndadzoka ivo vaitona nefight yatongwarara imagine so unoti it's something chekuti changa chatoplanwa chitoriko kudhara uchinotarisa dai so ma statistics uchasoti so who is trending who is avana mboswera achimborwana naye this time vakangoti vatozototi metsi dzavo vakapedza kudhara mapedzero avo. Now before I finish some people are even saying with respect Timba, one man cannot stop a noble exercise, just mobilize the masses. He doesn't see it the way you see it. That's democracy. We can't spend time trying to criminalize one's views. Mobilize. If people buy into your views, that's great. Zinla and Zapra forced a war side by side to dislodge imperialism. Politicians, we have today a zero-sum game. Dance in your own style. The dance floor is big enough. Mungo arikutauro zema dance floor. Ungo arikuti is NC now the enemy? My I don't like on tukana. Right? Ungo arikuti we know ZANU-PF uses prison to make you bend. They tried it on a genuine lockout Masuku and failed. You might have been recruited. We are watching you very soon. No, I don't believe this. I don't believe this nonsense. Yekuti vanhu ava vese vari kushandisirwa neZANU-PF iri kuvabata nejeri yozoyayo vaningirikina. Jameson Timba is not wrong at the end of the day. Because Jameson Timba ari kuuya kutaura nyaya dzekutaura kuti let's defend the constitution. Paari kuti let's defend the constitution, Jameson Timba ari kutaura kuti chipa nyaya yake. Jameson Timba ari kuti let's try by all means to stop these guys kuti amend the constitution. Ndo pane point ya Jameson Timba. Imimi before you fight munofana kufunga zvinhu zvamukutaura. Before you fight someone mumubvunza. Sit down with people. I always challenge people. I always encourage you guys to sit down with people. Sit down with them. Sit down with your leaders. Ask them questions. Saka iwo uri kutaura kuti zvekudefenda constitution hazvina basa here. Is this what you guys are saying? Kana muri kudaroka takuchitanga kugadzira documentary remamwe ma-issues because mukangotaura kuti hazvina basa zveconstitution zvekuti mukutaura kuti makupromota munhu angaguta aende ku-2030 muri kurwisana zvisina direction because pamba chitoda kushandisa common sense zika zviri common mototaura kuti hazvina basa kuti amend constitution motaura kuti pototwa uyo unoziva kuti amenda constitution ngekutanga vanozotadza vanoona amenda futi kuti saka uyu ngaatonge kusvika afa vanototi saka kuchatoitwa election for good. Do you know that? Bobva manzi aiwa izvozvo hazvina chii saka munozopinda sei? Because pambacho atozviziva Timba might be wrong, Chamisa might be right, or Chamisa might be wrong, uyu might be right, but panda kuongororwa vanhu vachishapena brain. So sit down, watch and learn. Garai pasi na Timba mumubvunza
kuti vatimba mukuedza kuti sei nyatsai kuti tsanangurira. And imwe problem iri kuitika nemamwe mapoliticians aya handipi kuzonzwa nzi mobilize the masses. Muri kuti mukauya ndoshaura kuti hudzungairwa here vanhu veopposition munenge makapusa zvekurevesa. Unouya ndinoona vese vari kutoti so guys tozoda wotaura zvimavhoko mazichirungu akaomarara. Vanhu vari kusapota mambuya vari kumamusha ndo vane zvitupa vanovhota, ndo vanokwanisa kunyatsonzwisa. But unosvika kuti utaura mavhoko panongoya one munhu ndianotaura neshona chete. That's why unoza ndozvishaya kuti what's wrong with you guys. So the constitution anoda kuti muri kuti chizi constitution butaura navanhu nemambuya kuti bumbiro remutemo zvinozodai mambuya vogara pasi vonzwisisa. Kwete kwastrees hamusi kutaura nemageto youth chete. Mageto youth amutaura navo vanonomira kana pastreet pacho, but mambuya vakanzwisisa point yamuutaura. Remember kuhondo kwasvika kune mambuya hamungakundwe kufunga neZANU-PF kwambonana achitaura nechirungu, but munotoya mutoti because havachigone, because havadi havachigone chienda kuzumba kaunotaura chirungu. Ndo zvimwe zviri kudyisa kana vakomana vese kunana uzumba. Muri kuda kuti muadresa maissues muonesa nevanhu munosvika kuda kutotaura chirungu chei. Ndiani anochinzwa muZimbabwe chine basa rechii? Ngachitaure kunana Mount Pleasant nekune dzimwe nzvimbo kune varungu vazimwe vasinganzwe chirungu ndiwo ngavaudzwe izvozvo. Ngachitaurwe kunana Matebeleland kuna vamwe kuti havanyatsonzwisisa shona. Ngakutaurwe chirungu ikoko. Kana utori pastage yekuti paroda kutaurwa zvekuti natsotanga wataura nyaya yako zvinonzwisisika. Try by all means to mix it. Tarisa majority yacho yakawanda sei. Vanhu vanoona kunge mapoints amune mitaura asina musoro unozongoya wotanga wafushirwa nomwe munhu. Ndotanga ndanyataurisa nyaya yaJameson Timba naChamisa pedzeraina nayo mega ina ndakuya kunopindira ndangoya nokuudza kuti vanhu havasi kunzwanana. Simple and straightforward. Asida kuya kunzwa munhu ari kuya achida kundanga kundipopotera kuti chinda chitry by all means kuanalyze kuti pamwe ingasvika kwamuri zvakanaka. Handisi kuziva manzwiro anozosiyanawo inini izvezvi ndiri kuti chii. Sorry zvenyu kana pane ndakanganisira pane zvandataura, asi kana watsamwa nazvo yondirove kutondiputitsa chaiko kana kuti ndicheka kana kuti ndiuraya wabva wandidya nyama.